Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Aiwa, tinozadzwa nemweya, tinozadzwa nemufaro kuti tinova tiri vapenyu zuva ranhasi, kuzati kuri kungwara kana kuchenjera kwedu, asi dziri nyasha dzatinoitirwa naMwari. Tasanganiswa muzuva ranhasi, zvakare nhasi rari nezuva, tichitenda Musiki tinova tiri vapenyu panguva dzino, tinowanikwa tichiparidza shoko, tichipatsanura shoko pamwe chete nemihama dzedu, tichiwanikwa tiri pamwe chete mumweya nenyama zviri pamwe chete, tichivimba kuti kwamuri kwose kumativi mana enyika nemiwo muri vapenyu kwamuri ikoko uye muri pautano. Tinotenda Tenzi kuti Tenzi anoramba ainesu, anoramba achitirwira, achitikundisa munhambo namatambudziko mazhinji kubudikidza nemuyedzo yenyika ino nezviuyo zvose zvingawanikwe zvichiuya kwatiri panyika dzino. Naizvozvo tinonyengetera kuna Mwari tichikudza Mwari kuti Mwari arambe ainesu, arambe achititungamirira, arambe zvikuru sei ari matiri, kuti mweya wamwanakomana uri matiri ukudzwe, kuti mweya mutsvene waMwari azare matiri, agare ushe hwake muupenyu hwedu, abate ushe pakadzikadzika mutemberi dzake dzemweya pamwoyo pedu pakadzikadzika. Mwari zvaangazvivakira atari pakadzikadzika kwemwoyo wemunhu, atari iyo yakafanirwa kuti igare nemweya mutsvene waMwari. Tibvise rima, tibvise zvakaipa zvose, tibvise Satan diablos kubva mutemberi dzedu, nekuti mwiri yedu itemberi yaShe, nemweya yedu takaipikira tikaipa kuna Tenzi Kristu Jesu. Naizvozvo wakaipa ngaashayiwe simba pamusoro pemweya yedu, ashayiswe simba napamusoro penyama yedu. Mwari ngaatirwire, Mwari ngaave nesu, Mwari ngaatisimbise pakubata kwose mupfungwa nendangariro. Mwari ngaativandudze zuva nezuva, titsungirire tigova vanhu vanotsungirira kusvika pazuva rokupedzesera izvo zvakafanira vazive nhaka youpenyu husingapere. Tinotenda kuna Mwari kuti Mwari acharamba ainesu achititungamirira saizvozvo, sekutungamirira kwaanotiita nemiwo akutungamirire iwo imi nemhuri dzenyu. Vari kuma nyika dzekumusoro, nyika dzekuzasi, vari kunyika dzekumabvazuva, nyika dzekumavirira, mweya mutsvene waMwari ngaakutungamirire, ngaave nemi. Tikwanise kugamuchira shoko rino rachiaparidza pano, tikwanise kukuvandudzai muupenyu hwenyu, kuti iri kuvakei, iri kusimbisei, iri kutsiurei, iri kurayirei pazvose. Naizvozvo tinokutendai hama dzose kuti munotevera shoko, munonzwa shoko, kana uchipfuurawo uchidarikawo nepano, shoko raMwari ngariwanikwe richisvikawo munzeve dzako. Zvatagara patafura dzomweya zvakafanira kuti newewo udyewo patafura dzomweya,
usawanikwe nokuwanikwa nekupfudzwawo pane zvinonaka zvakadai zvinovaka upenyu, zvinotipa upenyu husingapere. Tafura dzomweya dzagadzirwa naTenzi, tapiwa zvomweya zvokukuparidzirai zvokukupai. Zvomweya mumwe nemumwe achadya patafura yomweya, kuti mweya ari maari akure, mweya ari maari awanikwe nekuvandudzwa. Izvo ndizvo zvakafanira Kristu Tenzi. Zvino pane nhau yekuzvikudza. Vakawanda vanozvikudza pazvizhinji, zvingava zvebasa renyika, zvingava padzimba dzavo, zvingava pasimba ravo ravanoisa maoko avo. Vamwe vanozvikudza kuva nezvigaro zvavainazvo munyika, vamwe vanozvikudza kubva pabasa raMwari chaipo, vamwe vanozvikudza chaizvo nezvigaro zvavakapirwa muimba yabasa raMwari. Vangava vafundisi, vabhishopu, vaprofita, vanyori chaivo, vaevhangeri, vose vanozvikudza pabasa raMwari. Zvino ushe hwaMwari hauzati uriye vanozvikudza kudaro. Zvininipisei pazvose, zvininipisei. Unoda kuva mukuru, ngave munyiki pakati penyu. Musazvikudze pazvinhu zvose. Anoda kukudzwa ngaatange azvidurura iye. Zvinokupise kuti vadiki vakukudze. Anozvikudza pamberi pavanhu uchaderedzwa naMwari pamberi paMwari. Anozvininipisa nokuzvidurura pamberi pavanhu, Mwari uchazvichamuona kuzvininipisa kwake, iye Mwari uchamukudza iye. Saka hama izatiri nhau yekukudzwa, kana kutyiwa, kana kutyisa, kana kuva munhu unotyisa, kana kutyiwa. Haizatiri nhau yekuti ini ndiri mukuru. Asi nhau iyi takagadzirwa marudzi ose, vanhu vose, kuti mumwe nemumwe awane mukana wekuzviteurira, mumwe nemumwe awane mukana wekushumira Kristu Tenzi, mumwe nemumwe awane mukana wekutendukira kuna Mwari. Naizvozvo vanozvikudza ndo vakanyorerwa zvikuru seruoko rwakaonekwa ruchinyora padziro rukati mene tekere urufasini, mene tekere urufasini, mene tekere urufasini. Kuchidudzira iwewe muupenyu hwako unozvikudza. Usave nekuzvikudza kwakadaro zvininipise. Ngava uri mukuru wesvondo, ngava uri muprofita, ngava uri munhu anoparidza kana kuimba unoimba chaizvo. Asi hama musazvikudze pazvinhu izvi. Zvininipisei pazvose, zvinokupisei pazvose. Ivaisa vacheche pakuita kwenyu. Bvumai kutsiurwa, bvumai kutsiurika. Mwana asingatsiurike inenge yanhini. Saka hama munofanira kubvuma kutsiurwa. Tsiurwai nomweya, tsiurwai mumweya, tsiurwai nemoyo murefu. Zvatinokutsiurai hama, tichikutsiurai, tichikupanidzirai kuti aiwa hakuna mumwe mweya anonamatwa kunze kwemweya mutsvene waMwari. Hakuna mumwe Kristu Tenzi kunze watinonamata kunze Jesu Kristu iye akabva kudenga akadzokera kudenga. Hakuna mumwe Mwari watinodana kwaari kunze kwaiye akasika denga nenyika, akatumira mwanakomana wake panyika dzino kuti vanhu vagova neupenyu husingaperi. Tinokutsiurai pazvinhu izvi, tinokurayirai pazvinhu izvi. Zvino vana vasikabva kurayirwa nevasikade kurayirwa vanonzi inhini. Zvino ushe hwekudenga hungapinde nhini. Ushe hwekudenga hausati kuri kune ane nharo kana kuti vakaoma musoro, asi kune avo vakazvidurura, vakazvininipisa uye vanozviita vaduku pazvinhu zvose. Tinonyengetera kwamuri Tenzi kuti mutitungamirire, kuti She Tenzi agare pakadzikadzika pemwoyo wedu, kuti Tenzi kana apinda matiri tikozvidukupisa, tigovasa vacheche vakadai. Tinzwe shoko raMwari richigara pakadzikadzika pemwoyo wedu. Shoko raMwari ritivandudze, ritikudze. Kwete kuti shoko raMwari kana chinge ragara matiri tobva tazvikudza isu. Kwete, kudzwai pamweya, kudzwai papfungwa nendangariro, kudzwai patsika dzechiKristu, kwete kuzvikudza imi kana kukudzwa navanhu. Musade kukudzwa navanhu nokuti vanhu havana ushe hwekumusoro kudenga. Iye ane ushe hwekudenga ane simba rekudzima mweya wako. Ndiye waunofanira kutya uye ndiye waunofanira kuteerera. Zvino mweya kana achitsiura vanhu, achitsiura marudzi zvakafanira kuti avhure nzeve kuti anzwe, ateerere, akudze Mwari. Nokudza Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakwegura pamazuva ake. Tinokudza Kristu Tenzi, Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Tinokudza mweya mutsvene waMwari, mweya wezvokwadi, kuti ave nesu atitungamirire pazvose. Naiyeye mweya ndiye anotipa simba rekuparidza. Iyeye mweya ndiye anotipa simba rekuti kana iwewe wanzwa shoko evhangeri iyoyi ugoigamuchira, ugoitenda, igokuvandudza iwe, igokuponesa.
Na iye mweya mutsvene ndiye akatimutsa muzuva rekupedzisira kubva kwakafa, nyika ino paichaguma. Na iye mweya mutsvene ndiye anotipa mweya wekufema, ndiye anotirwira pahondo dzose. Iye ndiye akapiwa simba rekuti dzidzisa, rekuti tsiura, rekuti raira nomwoyo murefu. Hakuna mumwe mweya watinodana kwaari kunze kweiye munyaradzi. Hakuna rimwe zita raanopiwa. Vakati Pio, vakati Dhamreta, vakati Ginatio, vakati zvipi, vakati Mudzimu inoera, asi harizati riri zita iro rake. Dandai kune vamunoziya. Musadane kune vavakaudzwa nezvavo. Vakaudzwa namadzibaba enyu vakakuudzai nezvaPio nezvaDhamreta. Vakakuudzai zvaGinatio nezvaAndrea, asi chavasina kukuudzai, havana kukuudzai zvemweya mutsvene waMwari. Nokuti vanoziva kuti vakakuudzai zvemweya mutsvene waMwari, muchavadye nhaka youpenyu husingaperi, muchaponesa mweya yenyu ichapona. Asi zvino havana kuti mupone, vanokuudzai zvamadzibaba avo akararama panyika dzino akafa. Vasikakuudzai zvaKristu tenzi akararama panyika dzino akaenda kudenga, akagadzwa ushe kudenga napanyika dzose. Akaiswa korona pamusoro wake kuti mabvi ose agwadame amunamate, kuti ati Kristu ndiye Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ndiye ugere kurudyi pechigaro cheushe chekumusoro kudenga chaBaba. Baba ari maari na iye ari muna Baba. Ndiye watinoteerera, ndiye watinonzwa kutaura kwake, ndiye wakatifira uye ndiye wakatipa upenyu. Saka hakuna rimwe zita ratingadane kwariri, nokuti harizati riri chinhu kwatiri. Zvatinokutsiurai pazvinhu izvi, mofungidzira kuti kukutsiurai nekuti yakuvengai. Kwete, hatina kukuvengai isu, asi toda kuti mupone. SaPauro anotaura achiti, chiro yangu hama chinondipisa pamwoyo ndechekuti hama dzangu dzipone. Saka nesuwo tinokuparidzirai kuti mupone nemiwo. Ishe zvaakatitumawo neirori shoko tinoriparidza kwamuri kuti nemiwo mupone. Musava vanhu vachawanika vachiparadzwa, asi muya vanhu vachadya nhaka iyi, nhaka yakagadzirirwa iwe neni. Haina kugadzirwa munhu mumwe chete, asi yakagadzirwa marudzi avanhu vanotenda uye achatsungirira kusvika pazuva rekupedzisira. Mukana uripo hama, nokuti iwe neni tigova vadye nhaka youpenyu husingaperi. Kuriparidza negona kuriparidza zvive kuti ndichapindamo. Ndavakawanda vakariparidza, nyangwe Satani chaiye anoriparidza iri, asi akadzingwako. Kugona kuprofita zvive kuti nekuprofita kwangu ndichapindako. Nokuti varipo vaprofita vakaprofita kana sakadzingwa kudenga, iye Satani ndiye muprofita mukuru. Hazvive kuti ane simba ndiye achadya nhaka iyi, nokuti iye ane simba Satani ndiye akadzingwa kudenga, akabva tiri kukuona zvachose. Saka kana denga risati riri vane simba, vane masimba, nevane zvigaro, nevanokudzwa nekutyiwa, asi ndeavo vanozvininipisa, vanozvinukupisa, vasina chinhu, vane nzara pamweya, varombo pamweya napanyama zvose, Mwari anokugamuchirai. Ushe kudenga wakatsikirwa imi, wakagadzirirwa imi, musingazvikudze. Saka musazvikudze pane zvamunobata zvishoma izvozvo. Musazvikudze pane zvizhinji zvamunobata zvizhinji izvozvo, asi zvininipisei pazvose. Pangava pakereke, kungava munyika, kungava kumabasa chaiko, zvidururei zvininipisei. Ndaaripo mumwe chete anotirwira, hatizvirwiri toga. Ndakaiparidza iyi kare ndikati aiwa hama usazvirwiri, nokuti kuzvirwira woga una simba rekukunda iwewe, nokuti muchinda wacho ane simba, uye simba raainaro hazisi chinhu kana uchirwirwa, asi kana uchizvirwira wega anokudambura left right center, nokuti ndo simba rake mariri. Simba rake riri mariri kuti iwewe hauzati uri muna Kristu, naizvozvo simba rake rinowedzera pamusoro pako. Asi kana iwewe simba rako riri muna Kristu, Kristu ari mauri, iwe uri muna Kristu tenzi, iye anoshayiswa simba pamusoro pako, panyama nepamweya zvose. Ndinokudza vakuru vakatanga nebasa paJerusarema rino, kubva kwaprista vedu vakuru kusvika kukakuma kadiki kanoimba hozana mimba yaMwari nchiti amen. Ndokwazisa vaprista vari ndiri kuona vasvika pano, navafundisi vari pano, ndokwazisai hama dzose, ndokwazisai kwamuri ikoko kuti musimbiswe neirori shoko, neshoko irori ripinde mamuri, rigare mamuri.
rikuvandudzei nemiwo mukurewo nemiwo pakunyengeterana pakunamata, nokuti Mwari Wamasimba Ose anemi. Naizvozvo itai semagamba, ivai segamba mugowane simba pazvose. Musakurirwe nenyika nekuti hapana chiri panyika chakakunda ichi. Ishe wakakunda nyika nesuwo tinoikunda. Saka hapana kana chinyowani pakati panyi pakadzika penyika yenyu. Zvose izvi zvakagara zviripo. Naizvozvo zvakasikirwa moto, hama dzangu, ngatisimbei pakunyengeterana pakunamata. Mweya yedu ngaivandudzwe, mweya yedu ngaisimbiswe pazvose. Nazvadza Mwari ngadzive nemi, Mwari akutungamirire kubva zvino kusvika Ishe achiuya nokusingaperi. Amen. Ndinokudza vakuru vananamai, vakuru vanokudzwa paJerusarema rino, vanobikira nokuachira ivo vana baba, nokutedzana zvigaro zvenyu vanamai kusvika kasikana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari ichiti amen. Ivai vakasimba nemi vanamai. Ndashoko irona risimbisa rume chete, asinosimbisa hama dzose. Kana chiti hama tikududzira nemi vanamai, hapangave nekereke pasina anamai. Nemi vanamai simbiswai neiro shoko, neiro shoko ngarikuvandudzei nemiwo. Ityaiwo Mwari naro shoko iri. Richengetei pakadzika pemwoyo wenyu, nekuti nemiwo muri vazhiye nhaka yeupenyu husingaperi. Nemiwo musazvikudze muri kwamuriko mukudzimba dzenyu, muchizvikudza pamberi pavarume venyu, muchivhura maoko, muchitaura mitauro mizhinji. Chiduku pisei, zvineni pisei. Mashoko mazhinji, shoko rinotaura kuti mashoko mazhinji ngabve kudenga kuna Baba. Saka mashoko enyu ngave mashomanana. Garai muhozana yaMwari muchiimba shoko, imbai mapisarema, yambai muchinyengetera anamai. Zvinhu zvakafanira Mwari. Ndinokwazisa hama dzangu dziri kumatima nenyika ose dziri kutera shoko, dzichinzwa shoko yeevhangeri yaMwari. Mwari ngaakusimbisei, Mwari ngaakuvandudzei. Kana muchiona zuva nezuva ayo, Mwari ngaashandure upenyu hwenyu, onai shanduko pakunyengetera, pakunamata nepakutenda kwenyu. Mari zauti isu tinoparidza, asi mari zauti achaonekwa neiye akatituma. Isu pano tinongoisa pachena, tokupai iro, tokupakurira iro, asi aripo anoona kuti radyiwa here kana harina kudyiwa. Aripo achamaka bhuku kuti aiwa wandakatuma kuti aparidze akaparidza zvakanaka, wandakatuma kuti anzwe akanzwa here uye akanzwa here zvakanaka. Saka ratinokuparidzirai, imi mucharimakwa naro nokuti ndiro richakutongai. Hamutongwe nemunhu, hamutongwe nemweya, hamutongwe naMwari, asi iro shoko ndiro richakutongai. Kuti zvamakanzwa shoko makaita sei naro? Zvamakanzwa shoko rakakuvandudzai here iro shoko? Shoko irori robva raiswa romisikidzwa apa, iwo misikidzwapo wanzisa kuvheta mabasa ako against shoko. Kuti zvakaitwa newe panyika zvakanga zviri mushoko here. Shoko rakasimbisa zvawaita, waisvitira ani zvawaita. Saka Ishe achitaura achitaura, vakawanda vachaita minani, vachaita mabasa makuru, asi mabasa iwayo kana ndisina kuvatuma, ndichavabvunza ndichiti makatumwa nani? Endai munoitira zvamaita mahungwe, pamaitira mahungwe enyu endai ikoko, ini handikuzivei. Kuchiburikidzwa nekuzvikudza. Nawe kuzvikudza iyi ina uhuru. Kana ari muprofita Mwari akakuratidza nhunzi, muprofita osumuka wabva ati kereke, Mwari akaratidza nhunzi ichibhururuka ichienda ichikwira ichidzika. Kuzvikudza ikoko. Mweya wekuzvikudza nemwoyo wekuzvikudza. Zvinhu zvose izvozvo zvinovengana neshoko raMwari, zvinovengana nemweya waMwari. Mozisi chaiye wakazvikudza, wanzi naMwari enda padombo, utaure nedombo kuti ndikuda mvura, dombo richakupai mvura. Iye akati aiwa kwete, shoko rekutaura kudombo ndaona risina kuita, nokuti manje ndoda chinhu physical chine simba, saka varova dombo. Mwari akati waroire dombo, ndatitaura nedombo, warova dombo. Mozisi wakazvikudza. Nokuda kwekuzvikudza ikoko kuti uone kuti nawe kuzvikudza ihuru pamberi paMwari. Akabva anzi iwewe hauchaona nyika yakutungamidza vanhu kuenda kwairi, iwe hauchaiona nemeso ako. Judgment yarohwa ipapo ipapo. Nenhau yekuzvikudza. Mumwe anozvikudza nekusaziya, mumwe anozvikudza nepachigaro chaari kuti aiwa zvandataura izvozvo ndizvozvo, nokuti ndiri mukuru.
mwana zvikuza nokuti ndega ari kuona obva ini ndini profita panapa inini zvandatoona ndizvozvo ini garai pasi hapana chamunoprofita. Vaprofita vakadaro vanozvikudza, kuzvikudza ikoko. Vamwe vanototyiwa kumabasa kudederwa, kuchakutyiwa kutange ndo vamwari kumabasa evanhu. Munhu kweka supervisor kuti pamaneja uyu anoda kuti ada kuzvita iye mwari wako iwewe. Kuzvikudza futi ikoko. Izvezvi makagadza vatungamiriri vanokutungamirira kunyika dzekwenyu, mukati ava ndo vatati vatitungamirire kunyika dzekwedu nokuzvikudza, vakati vada kurambirira hapo, havachada kubhabha hapo, vada kutowedzera nguva vachiramba varipo, vakati aiwa ndingamve ndicharamba ndiripo. Kuzvikudza ikoko. Kushandura zvinhu zvakawirirana navanhu kuti zvikufanire iwewe nyama dzako. Kuzvikudza ikoko. Aiwa hama izvi ndezvematongerwo enyika hatiko ikoko, asi example yekuzvikudza endekokupaya. Tatopfuura neko ane nzeve dzokuzwa nganzwe zvinoreva muya pakei. Kana iye wacho azvinzwa ngaatotendeuka nhasi, anonzi nhasi. Nauyi hama yakaitika kuna mambo Nebhukadhinezari. Mambo Nebhukadhinezari wakadiwa naMwari. Mwari akaisa simba pamusoro pemusoro wake, akamupa simba nenyika yose ikamupa kubwinya neumambo ushe akaupiwa mambo Nebhukadhinezari. Akati apiwa ushe, abata ushe panyika zhinji. Mambo Nebhukadhinezari nekuzvikudza, akazvikudza pamberi paMwari. Shamhu yekudenga ikauya ipapo judgment aidonoke. Mwari abati mene tekere urufasini. Judgment yasvika. Saka ukanzwa Mwari ati andiona mashoko aya muupenyu hwako iwewe nekuzvikudza kwako, Mwari akati mene tekere urufasini pamusoro pako iwewe, obva waziva kuti zvako zvatopera. Tendeukai hama nguva ichiri pedyo. Tendeukai danai kuna Kristu achiri pedyo, achiri kukunzwai. Mambo Nebhukadhinezari wakararama, anzi wakararama sembizi, wakararama achidya uswa 7 years dzakasimba. Mambo Nebhukadhinezari wakadiripiswa naMwari. Toisa mambo Nebhukadhinezari apo, toisa Lazaro apo, toisa Jobho kuti Lazaro. Mambo Nebhukadhinezari apo, toisa Jobho apo. Mwari obva ataura kuna Satani kuti waona here muranda wangu Jobho wakarurama, unozvininipisa pamberi pangu. Satani oti aiwa pete, uyoyo anorurama pamberi penyu nokuti anotya kuti imimi munomuuraya uye makamuchengetedza pazvinhu zvake zvose. Asi Jobho wakanga akarurama kusvika pakunyorwa mubhuku. Jobho wakarurama kusvika Satani aziva kuti murume uyu wakarurama, asi akachengetedzwa naMwari neshoko raMwari. Ukarurama pamberi paMwari, ozvininipisa pamberi paMwari, unorarama muna Mwari, Satani anoshayiswa simba pamusoro pako. Pamusoro pako, pamusoro pezvipfuwo zvako, pamusoro penzombe dzako, pamusoro pezvose zvako. Asi ukaita saNebhukadhinezari kuti Mwari wakubvisa kubva muguruva wakukwidziridza pakakwirira pamusoro, obva wazorova nunundu, obva ati mweya wangu fara hako, zorora hako, mabasa ese aya ndeako, hakuna mumwe ane simba kudarika iwe. Kazhinji kuzvikudza kunoya nekufarisa namanyemwe. Manyemwe nekufarisa zvinofambidzana nedzungu. Ndo zvakaita mambo Nebhukadhinezari. Vakati vafarisa, vakati vazvikudza, mambo Nebhukadhinezari vakatora midziyo yaMwari. Amen Israel, wati udaurayirira topinda mubhuku, katipinde mubhuku. Yavhura basa
tinowana na profeti Daniel 5. Profeti Daniel 5 toinongera mukati kubva pa14 inoti, ndakanzwa zvako. Right, nawe yakaitika apa ndapinda mubhuku. Nawe yakaitika apa yakai nawe yekuti mambo wakarota hope. Mambo warota hope, mambo hope dzikavanetsa dzikavashusha dzichivapisa moyo. Vakati ndoita sei kuti ndizive kuti hope idzi dzinodudzira kuti kudii. Vakatsvaga n'anga navafemberi nevose varevi venhema. Vachaisvika vana papa nguva dzacho akavadedza. Vaisvika vana go back to sender vakavadedza. Vaisvika n'anga vakavadedza. Vaisvika magombwe vakamadedza. Vakadedza vose vaiti atine mudzimu inoera. Zvikanzi vaine mudzimu yenyu inoera pano kundidudzire zvinhu izvi. Chii zvakaitika? Vese vakati vashaya, vatadza kududzira hope dzakarotwa namambo. Vatadza kuzoona hope dzakarotwa namambo dzinorevei uye kuti ihope dzipi. Mwari akati, iwe Daniel, ndichakupa iwe chizaruro chehope idzi. Iwe ndiwe chete chakwanisa kudzidudzira, kuna mumwe ungadzidudzire. Ndine uropo kune vaya vanorota hope. Unoona munhu anorota hope, kuchechi kwake haadi kuti aende kuchechi kunamata Mwari. Obva atumira hope dzake pakafoni. Yenda munhu waMwari ndakarota kuti hope ndidudzirewo zvinorevei. Hope dzokududzirwa kumafoni here. Kana munhu zvida kududzirwa hope ndaika kukereke. Motanga manamata Mwari izvi. Mobva macho Mwari tina hope dzavakatipa ndedzenyu here kana dzasatani. Mwari obva apatsanira hope dzake pakati pekereke yake. Zvekudya ndezvedumbu, nedumbu nderezvekudya. Zvomweya ndezvetemberi, kana zvaitika mutemberi zvingachiite zvomweya. Izvo zvinoona pane munhu akatovhura peji yeFacebook, peji yanzi peji rekududzira hope. Iwewe uchadudzira hope dzenyika yose, iwewe une simba racho iwewe. Unoona munhu akavhura peji anzi ndiri mududziri wehope. Uri mududziri, uri mufemberi wehope. Hauzati mududziri wehope. Nokuti mududziri kududzira hope ibasa romweya. Mweya upiko unoda kugara paFacebook uchidudzira. Kristu akafira kududzira hope. Kristu akabva kudenga kuna Baba 9 months, Maria akatakura 9 months kududzira hope dzako iwewe. Varume ityai Mwari kuzvikudza iko, musazvikudze kuzvikudza kwakadaro. Kana uri mweya uzokwanisa muri kushandisa, ibvai pakuita izvozvo, tsiurikai, tikukutsiurai pano. Musaite zvinhu izvozvo, tatokurayirai pamweya, ibvai pakuita zvakadaro. Basa remweya ngariitwe mutemberi yaMwari, kwete kumaWhatsApp group, kuvhura group rekududzira hope, kuvhura Facebook rekududzira hope. Zvomweya ngazviitwe nemwera, ngazviitwe nenzira yakanaka. Zvinhu zvaMwari zvakarongeka, haisi bhenge. Vatsvaga mari nehope dzavanhu. Tanzi ndiri mududziri wehope inini. Togara paFacebook, tadza kuenda kubasa, murume mukuru nendebvu chachacha, dudzira hope. Varume turikai ini, tyai Mwari. Zvino vamwe venyu vaidudzira hope, vakatadza kududzira hope dzamangwa, chii chakaitika? Ndakanzwa zvako kuti mweya waMwari uri mukati mako, uye kuti chiedza nezivo nenjere kwadzo zvinowanikwa mauri. Muprofita waMwari wazokwana kutaura anzi ndakanzwa. Wakanzwa naniko? Akanzwa navanhu. Kuti iko kuti anzi mweya waMwari uri mukati mako iwe Daniel. Kuti mweya waMwari, ukaona vanhu vaona kuti aiwa uyu ane mweya waMwari, pane zvakaona zvaratidza kuti aiwa zvino kwazvo murume uyu ane mweya waMwari. Haasi kufembera, haasi kuita kudhobhadhobha, haasi kuita kuti kudhaya chibhorani kuprofita kwaari kuita. Mweya waMwari zvino kwazvo uri maari murume uyu.
hanzi chiedza chamwari chiri mukati mako iwe Daniel, nenjere chaizvo, kungwara chaiko, pfungwa kurizina chaiko, zvakazara mauri. Hanzi nenjere kwadzo, pane njere dzisati dziri kwadzo. Njere dzisiri kwadzo ndidzo dzekuti munhu waMwari anenge achienda kunyika achiudza madzimambo kuti muchararama nokusingaperi, achiudza madzimambo kuti muchadya kudya kwakanaka, achiudza nyika kuti muchaita seDubai. Zimbabwe munhu waMwari yakutaura hanzi Zimbabwe ichaita seDubai, obva hanzi munhu ane njere dzakakwana hazina kukwana. Anokuparidzirai zvorugare panyika, achitaura mashoko emufaro panyika. Muchaita maskyscraper, muchaita seDubai. Aiwa mamambo raramai nekusingaperi, achiudza mambo kurarama nekusingaperi. Vaprofita avaBhaari ndonjere dzisina kuti kwesere dziri kutaurwa apa, kuzi aiwa ndakanzwa kuti asi iwewe Daniel une njere dziri kwesere. Zvino vakachenjera idzo n'anga vakauyiswa pamberi pangu ini mambo kuti varave zvakanyorwa izvi, vandizivise kududzirwa kwazvo, asi vakakoniwa kundidudzira kududzirwa kwechinhu chimwe chete. Padziro pasvingo pakanyorwa mene tekere uruvhasini, pakashayikwa muprofita kana 1. Munyika yeZimbabwe pakashayikwa muprofita kana 1 akaudza Bhobhu kuti mazuva ako iwewe anyorwa kunzi mene tekera uri pasini, uri kubviswa nhasi chaiye. Pakashayikwa muprofita kana 1 panyika yeZimbabwe. Nokuwanda kwavo kwose, nouwandu hwavo hwose, ana papa venyu vakashayikwa 1 chaiye. Akaudza Bhobhu kuti Bhobhu, mazuva ako anyorwa pasvingo kuti mene tekera uri pasini, iwewe Bhobhu kubviswa panhasi. Vakanoungana vanhu vaMwari, vakanoungana mugwanzura, vakanobata maiki mugwanzura, vakatanga kuchinjana maiki vachiprofita chenhema. Taona chigaro chekudenga chichibva kudenga chikagarwa naDr. Amai, nyika ino ndeyaDr. Amai, vaprofita vaBhaari. Kanyika aka kana vaprofita vaBhaari vazhinji vanotaura zverugare pasina rugare. Izvezvi uyu aripo uyu, hapana kana mumwe chete akamudza kuti zvanzi naShe ibvai ipapo. Vanotya kumudza, vanenge vachimudza zvorugare vachiti aiwa nyanga akasvika 100 years ngasvika ari ipapo, vaprofita vaBhaari. Shoko raMwari kana rasvika hama, svika zvakanaka, obva wataura kuti zvanzi mene tekere uri pasini, murume zvanzi naMwari, shoko rati zvakati zvakati. Tokuti hanzi munhu anotonga kusvika 100 years ndekupiko? Ndekupiko kodi kunotonga kusvika 100 years? Hatiite zvematoverwo enyika pano, asi tinokutaurirai chokwadi pamhene. Chokwadi pamhene hakuna munhu anorarama kusvika ku100 wakaromba upenyu. Ishe akataura kuti munhu akasimba anosvika pa80, akatoitirwa nyasha pa85. Ukaona munhu akusvika ku100 waromba upenyu, ipapo munhu ada kutonga kusvika ku100. Mkamwa asina mazino akapfeka pamba zinonengu kama achitonga, utoona kuti hakuna zvakadai so. Uprofita hwenhema vari kubhabhadzira munhu nenhema, vari kuprofita nhema vachimupa mashoko orugare, izvo pasina rugare. Tinovabatanidza vaprofita nen'anga navafemberi. Tsiurikai varume ndatokutsiurai. Asi ndakanzwa zvako kuti unogona kududzira iwewe nokusunungura fundo. Zvino kana ukagona kurava zvakanyorwa nokundizivisa kududzirwa kwazvo, uchafukidzwa iwewe nguo tsvuku nokushongedzwa neketani dzendarama pamutsipa wako, uye uchava mubati wechitatu paushe hwangu. Zvikanzi chakupa nguo yokutonga nayo,
nguo tsvuku haizatei kumapostori, nguo tsvuku kwete. Nguo tsvuku ndoipfekedzwa madzimambo vabatire ushe munguva yevaroma. Nguo tsvuku inodudzira umambo, ushe nepawa neauthority yehurumende iri kubata. Saka vakanda vakafungidza Ishe pavakunomurera mchinjikwa, vakamufungidza nguo vakati pfeka nguo iyi yeushe, unozvita mambo iwewe, chipfeka nguo yeumambo. Nguo tsvuku kwete kumhanya makapfeka magemenzi mune mapakati vamo muchiunomu tanzi takapfeka nguo tsvuku, tive nguo tsvuku tisi takatumwa nesimba. Kwete, ing'anga izvozvo. Zvanhu chakupa nguo tsvuku ndokuisa ngetani yendarama. Chechi ndopfekwa napresident chendarama chechi ndocheushe chokubata simba panyika. Zvanhu chakupa iwewe Danieri takagona kududzira chinhu ichi. Zvichireva kunoti pese paunosvika vakakona vanoziva kuti mambo asvika. Vakaona nguo tsvuku vaziva kuti mambo asvika nyika iri pano. Uchava mubati wechitatu panyika. Zvirava kuti kwana president, vice president nemumwe vice president. Iwe ndochava vice president wechi2. Mambo Danieri akati handinei nezvozvo zvamuri kundipa, zvipo zvenyu hazvina basa kwandiri. Zvinovaprofita vaBhaari nokuti vakanzwa kuti kune zvipo, vakaenda ikoko, vakaenda vakaungana vakanzi kune zvipo zviri kupiwa, kune vari kutenda unoona Victor. Vakabva vaenda ikoko vakati nesuwo taona Victor, vakanzi aiwa kuti uone Victor iwewe unofanira kutanga wadudzira chinhu ichi. Vakatadza vese kududzira kuti pakandoreve chiyavo. Vachida kuona Victor apiwe mota, apiwe ushe. Asi profita waMwari chaiye aite zvinhu nokuda kwemari, nokuda kwepfuma dzavanhu, nokuti anomutuma iye ane pfuma zhinji kudarika yese yamuinayo. Anomutuma mahara, haamutume nekuti anzenda unokolekta mari ugopiwa mari ikoko kwete. Ukaona muprofita wekwenyu achida mari, muprofita waBhaari. Ukaona achikumbira mari, muprofita waBhaari. Ukaona achitaura zvemari, muprofita waBhaari. Mwari upiko anopa munhu mweya wekuprofita omunyima sadza rokudya. Mweya waniko uri pakati pemunhu uyu. Ukaona kubhadharisa akatenga, aneko akatenga mweya uyu, akatengwa uyu, hauzati uri mweya mucheni waMwari. Zvikanzi china tena. Ipapo Danieri akapindura akati pamberi pamambo, garai henyu nezvipo zvenyu, ipai henyu mumwe mairo yenyu. Kunyange zvakadaro ndicharavira mambo zvakanyorwa nokumuzivisa kududzirwa kwake. Kwana mashoko emunhu waMwari zvaanotaura, hakarire pfuma, hakarire kukudzwa navanhu. Wakazvinenepisa pazvipo zvikuru zvipo izvi, asi akazvinenepisa akati aiwa kwete, aiwa ipai henyu mumwe mukombe uyu ngaudarike, asi nyangwe zvakadaro inini ndichakududzirai zvangu. Apo hasiri auya kuzomira laini rekududzira, atotsvagwa zvanzi tsvagai Danieri muye naye panapa. Danieri akati zvozvirudzwa nemasoja zvanzi pinda umo mamada kuona. Mambo akati ndakanzwa nezvako iwe, kuti mweya waMwari ari mauri iwewe, kuti une uchenjeri huri mauri nechiedza chaMwari chiri mauri iwewe, uye kuti unogona kududzira hope, unogona kusunungura fundo iwewe nemashoko andakanzwa pamusoro pako naMwari wako iwewe ari mauri. Danieri akanga ari kugomo achinamata achichazoumwari kwake ikoko, asikaadvertise kuti muprofita pano, asikavhure peji kuti muprofita pano, asikavhure peji kuti ndiri kududzire hope pano, asikavhure WhatsApp group rekuti ndinodudzira hope. Profita Danieri ari kugomo akunamata Mwari wake. Mwari akamuudza kuti hapana varume vachazomutora, enda navo unovadudzira. Zvikanzi aiwa kamambo, ini pano ndimandedza, zvamandidedza ini zvipo zvenyu handisi kuzvida. Ipa henyu mumwe zvipo zvenyu, asi ini ndichakududzirai hangu hope dzacho pamhene pachena mahara. Zvikanzi chii? Imi mambo, Mwari wekumusoro-soro wakapa baba venyu Nebhukadhinezari ushe neukuru nembiri neumambo. Zvino nokuda kweukuru hwaakamupa
vanhu vose namarudzi ose nerurimi rwose vakadedzera nokutya pamberi pake. Waiuraya waida kuuraya, wairaramisa waida iye kuraramisa, waikwiridzira iye waida kukwiridzira, waideredza iye waida kuderedza. Asi moyo wake mambo Nebhukadhinezari wakati achizvikudza nomweya wake uchiomesa kusvikira achiita manyawi, wakabviswa pachigaro chake cheushe, wakamutorera kubwinya kwake, akadzingwa pakati pavanakomana vavanhu. Moyo wake ukaitwa semhuka, akandogara nembizi, akadyiswa uswa senzombe. Muviri wake ukanyoroveswa nedova rokudenga, kusvikira aziva kuti Mwari wekumusoro-soro unobata ushe pakati pavanhu, achiupa waanoda iye. Asi imi mambo Bheshazari, mwanakomana wenyu, hamuna kuzvininipisa nomwoyo wenyu, kunyange makanga muchiziva zvose, asi makazvikudza pamberi paShe wokumusoro kudenga. Midziyo yeimba yake yakauyiswa pamberi penyu, imi mambo, imi namadzishe enyu navakadzi venyu navarongo venyu, mukanwa waini nemidziyo yaMwari iyoyi, mukarumbidza vamwari vesirivhera navamwari vendarama navamwari vedare navamwari vematanda navamwari vamabwe, zvisingagone kana kunzwa kana kutaura kana kuziva. Asi iye Mwari wakabata mweya yenyu muruoko rwake uyu, unoziva nzira dzenyu dzose, hamuna kumukudza iye Mwari. Naizvozvo chanza choruoko chakatumwa chikabva kwaari Mwari, chakanyora izvi zvakanyorwa izvi. Zvino zvakanyorwa izvi zvakanga zvakanzi mene mene tekere urufasini. Kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku mene zvichireva kuti Mwari waverenga mazuva oushe hwenyu akahugumisa. Tekere zvichireva kuti aiwaka iwe wayerwa pachiyero ukawanika wakaderuka, imi mambo. Peresi zvichireva kuti aiwaka ushe hwenyu, imi mambo, wakamurwa ukapiwa vaMedhia nevaPezhia. Ipapo Bheshazari akarayira, akafukidza Dhanieri nguo tsvuku, vakamushongedza muketani dzendarama pamutsipa wake, akaparidza pamusoro pake kuti ave mubati wechitatu paushe hwake. Neusiku mambo Bheshazari muKedhia wakabva aurayiwa. Dhariasi muMedhia akapiwa ushe, ana makore anenge 62. Judgment yakabva yarohwa ipapo. Zvabva kududzirwa usiku hwacho ihwohwo, mambo abva atoshaya. Mambo akusisina, ari kupi mambo waurawa nhasi chaiyo. Mukomana adudzira masikati, usiku mambo washaya. Zvinoita Mwari watinonamata. Saka mashoko aya ngaaregedze kunyorwa muupenyu hwako, kuti iwewe panenzi panzvimbo yekuti panyorwe zita rako mubhuku dzemweya, ponyorwa mene mene tekera urufasini pamusoro pezita rako iwewe. Zvako zvinhu zvatopera. Pawakagara panogara munhu, bvunza Bhobho anokuudza. Wakatonga nguva zhinji, akagara pachigaro nguva zhinji, asi tekere urufasini yakati yanyorwa pazita rake, akabviswa unyoro chaihwo, akaswera abviswa, pakagara mumwe. Mwari ndiye mubati weushe kudenga napanyika dzose. Kana nguva yakwana, Mwari anobvisa ipapo.
kana wazvikudza pazvauri kuita izvi, Mwari anokubvisa ipapo. Ungava uri mufundisi iwewe, ungava uri bhishopu iwewe, ungatova pamwe utori muprofita iwewe, uchitanzwa inzwi raMwari chairo, uchigomunyengetera arwara achimuka, akafa ugomunyengetera achimuka kubva kwakafa iwewe. Asi mashoko aya kana watadzira Mwari wazvikudza pamberi paMwari, mashoko aya anonyorwa pamusoro pezita rako iwewe, unobviswa ipapo. Panogara mumwe, kana ari mufundisi panoiswa mumwe mufundisi ipapo, kana ari bhishopu panoiswa mumwe bhishopu ipapo, kana ari muparidzi, aiwa vaparidzi vazhinji kunoiswa mumwe muparidzi ipapo, kana vari evhangeri, aiwa vavhangeri vazhinji. Ushe hwekudenga hauzati uri weanomanikidza kana zvenharo kana zvesimba, asi zvine kune avo vanozvininipisa, vanozvidi kupisa pane zvinhu zvaMwari, vanozvidurura pamberi paMwari, vakarurama muzvinhu zvaMwari. Kuva munyika kwauri iwewe MP kana kansela kwauri ikoko, Mwari ndiye mubati weushe ihwo wakagara ihwo. Saka usafungidza kuti zvava MP wava Mwari vedu isusu, kwete. Hautitonge iwewe muushe hwekudenga. Napanyika pano chaipa hautitonge. Vanhu vapanyika pano vane muridzi, muridzi wacho ndiMwari wekumusoro kudenga. Shirikadzi nenherera vamunobira mari vaira, nevamunodzinga paminda yavo mirefu kuti michisa machaina ipapo, misodzi yechemberi neharawa dzichichema kuti tatorerwa minda yedu yapiwa machaina. Makuva amadzibaba edu ari pano, makuva edu ari pano, avachezhe vedu ari pano, mapfupa emadzitateguru edu ari pano, obva vapiwa sirivhera nendarama iwoisa muhomwe namachaina, obva vaisa machaina ipapo. Aiwa, Mwari wekumusoro kudenga ndiye mutongi wavanhu vose. Musazvikudze pazvigaro zvamuri, nokuti zita renyu rapedyo kunyorwa kunzi mene mene tekere urufasi. Ivai netsitsi, rudo nemwoyo murefu, utsinye chaiwo hwamunenge muchiita. Ariko anonyora zita renyu kuti mene mene tekere urufasi. Mweya mutsvene waMwari akapika nezita rake, akati rudzi urwu harufe rwakapinda paradhiso yangu nekuda kwekuzvikudza kwavo nemabasa avo akaora. Ndinopika nezita rangu mutsvene, avo vafe vakadya paradhiso yababa vangu. Musasiye zvinhu izvi zvichikutungamidzai muupenyu hwenyu. Saka shoko chigara chikubharidzirai kuti siyai nyika nezvinhu zvayo. Ndozvase ndichireva. Haungade ushe hwekudenga, uda ushe hwenyika pamwe chete. Ichida uchada umwe ushe wovenga umwe ushe. Kana wada kuita zvematongerwo enyika, uchada zvematongerwo enyika zvaMwari ucharamba. Vaya varipo vanotaura vachiti aiwa, unogorarama seiko panyika usikaite zvematongerwo enyika yacho? Unogosiya sei vanovhota vachivhoterai vanhu hausingade iwewe? Hanzi vanovhota vanovhotera vanoda ivo, asi zvichiafekta ine vanhu vanoshamunamata Mwari. Mashoko iwayo mashoko emunhu asingazive simba raMwari, kuti Mwari ndiye mubati weushe kudenga nepanyika iyi. Maenda ikoko munovhoterana ikoko. Iyeye wacho wamavhotera akaita zvinopesana nevanhu vaMwari, zvinopesana neumwari, anoswera abviswa ipapo nyange vakamuvhotera. Pabepa zita rake rinenge rakanyorwa, asi mumweya anenge asipo, anenge akapfeka mamvemve. Chenjiri chiguruduru pamweya. Zvose zvaanobata zvinenge zvakafa kare, zvose zvaanoda kuita zvakafa kare. Wakatofanana nemunhu wakatukwa kare. Saka tichiti vanhu vanonamata Mwari, vose vanosvika vanonamata Mwari, siyanai nenyika nezvinhu zvayo. Zvinhu zvayo zvidudzira zvose nekuvhota kwacho, nemarhavi,
izvo zvimwe chechi akavhariswa kunzi musabate chechi nokuti tine rali. Kuvharisa zvaMwari kunoita zvenyika. Ndopai panobva tadzoka tichitaura chiti hamukwanisi kunamata vamwari vaviri, muchada mumwe muchavenga mumwe. Zvino vamwe vaMwari vakabva vakati vharai zvaMwari wenyu uyo, handiti kuita zvaMwari wenyu uyu. Vakaendeswa kurali, chechi ikavharwa, vakaenda kurali. Mwari upiko anobvumidza musuwo yake kuti imbovharwa vanhu vachiita zvematongerwo enyika? Tisorina kuvhota, tisatorina kumugadza iye wati vakaiswapo. Vanhu vakagunun'una chete, tikapfugama tikanyengetera tikati Mwari munhu uyu dai mashandira mwoyo wake anzwawo tsitsi navanhu, anoshandurwa ikoko, tisiko. Mwari anomushandura ikoko, akazvikudza ikoko, anoitwa zvakaitwa mambo Nebhukadhinezari ariko ari ikoko. Muchimhanya makawanda muri tikuchengeta president pamwe yacho gunduriki. Ndosimba raMwari wedu atonamata. Saka zvematongerwo enyika hatite. KuvaRoma kwakanyorwa kunzi nyengeterai kuti mubati ari kubata vanhu chabata nemweya waMwari. Tinonyengetera izvozvo chete. Kana akubata batawo nemweya waMwari, kwete kuzvikudza panyika. Kuzvikudza kwekuti munhu anotora mashoko emuBhaibheri achienda nawo parali kuti afadze hama dzake, kuti afadze adiwe nevanhu, kwete. Ikoko kunonzi kumhura mweya. Izvozvo hazviite izvo. Tsurikai mapolitician, tsurikai. Bvumai kutsiurwa. Ane nzeve dzokunzwa nganzo zvoramweya pakereke. Ngatiye tichivhara. Tishandura magwaro edu toenda kuna zvirevo 12. Zvirevo 12 hapana mavara makuru aripo. Njakwebata zvidimbu zviri kusimbisa evhangeri nekuparidza. Pahwani inoti unoda kurayirwa, unoda zivo, asi unovenga kurayirwa ibenzi. Saka kukurayirai kana kuitai pamwe, ndakurayirai mumweya waMwari, ndakurayirai pachokwadi pamhene, ndisingakunyereredzei kana kukubhabhadzirai, ndisingatokutyai, kuti mweya yenyu ipone neevhangeri. Evhangeri haisi kurwa nemi varume, asi ndeyekuti mutendeuke pakubata kwenyu. Nokuti Mwari akutarirai akaona makareruka. Kana zvamaonekwa makareruka, tendeukai. Nhasi anonzi nhasi. Nokuti mazuva enyu apimwa naMwari, averengwa mazita enyu. Mazita enyu namakore enyu averengwa pamberi penyu. Tendeukai, musazvikudza. Imi vabhishopu, vafundisi, vaprofita, vaprofita, nemiwo mazita enyu namakore enyu averengwawo pamberi paMwari. Musazvikudze hama, musazvikudze. Nawe kuzvikudza imi nemakuwa pasi. Zvininipisei. Vadzidzi vakabvunza vakati, zvino Ishe, ushe hwakudenga hwamuri kutaura uyu, ndiani achava mukuru? Ishe akatoona kuti vanhu vane kafungwa kenyika, kedhemokirasi, kekuvhoterana, vane kamweya ikako. Zvino kudenga kwaMwari hakuna izvozvo hama. Anoda kuva mukuru ngave mudiki savacheche ava. Anoda kuva mukuru ngave mudiki savacheche ava. Ivo vacheche vaduku ava ndo vachava vakuru mushe wekumusoro kudenga. Mwari atopedza kutaura. Saka mwana wekereke akauya kwauri aine dambudziko rake, taura naye zvakanaka, solvai problem yake, nyengeterai, mukumbirire zvakanaka. Nhau dzake dzoregedza kuwanikwa dzakuparidzwa nevamwe, dzakuiswa paFacebook pamhene, kwete. Munenge mazvikudza pazvinhu izvo. Imi vaprofiti, moprofita vanhu
wapeza kwa profit au mati na every week take ndiye gairano profit kwa mchechi mzazvikuzi kuzvikudza ikoko muda kuputsa mweya wa checha ndawese vadiki vati watoto vati vacheche pamwe chiprofita achizati chekuataka munhu tange une grudge nemunhu kwete profita munhu kamwe chete zvatokwana ndimwari upiko wekuzvondo nesvondo anenge ane munhu 1 take chechi nemunhu 1 here tozobvunza kuti mweya unawo ndiwa mwari iro musateedzere mugodzi mamwe waprofita ndimwe muprofita aprofita yehova wadzokorodza ipapo teki uri muprofita wabhari iwewe una mweya agara pasi vafundisi vanyori musatye kugarira vanhu pasi vanhu ngavagare pasi ivayo akangwara senjiva senyoka anzi vayo akangwara senyoka asi muri vanyoro senjiva musasiye vanhu vachiita maungwe nebasa ramwari basa iri nderomweya hakuna munhu anoti muprofita aprofita mumwe osumuka muprofita wabati teki nemunhu mumwe chete wechitatu obva asumuka teki nemunhu mumwe chete vese vakutaura zvinhu zvimwe chete kwete ndimweya upi anoprofita munhu mumwe chete pachechi kwete munhu ngaaprofite zvake ega zvabva kuna mwari kwete kuti ateki munhu 1 chechi nevanhu 1000 munhu ada kuprofita munhu 1 10 maprofita achiprofita munhu 1 anyekozheko munhu ko vamwe muchavaprofita uri kana musina kupiwa garai pasi kana nawo yacho ichida kupupurwa angaipupurwe nawo iri vatatu kwete kuti svondo next Sunday teki zvakare nemunhu mumwe chete umetogadzirai pasi ivayo vanhu vakangwara papasi haasi mahungwe anoitwa panapa vaprofita vanoprofita mumafacebook havana mweya yamwariyo vaya musabvumwe kuprofita pafacebook kuti anzisa zita rako apa tikuprofite iwewe muchitofona anzi kutofona kudai izvozvo mwakarombeswa nekuda kwefacebook awana profita wenhema profita wabhari abva anzi padiwa munamato ndikutumira munamato akatumira chikwambo nukamuchira chikwambo akarombeswa asingadi hapana mweya wamwari unoita zvefacebook mweya wamwari unowanikwa mutemberi dzamwari zvinoitwa zvekunamata mwari Facebook ndeyekuona nhama dzenyu muchiseka muchifara muchiona mapikicha nemufananidzo ipapo hapana zvoumwari zviri kuitika pafacebook apo ukasatoona evhangeri ati kuparidza rinei hapana zvimwe zvoumwari zviri kuitika pafacebook apo kana pasina evhangeri riri kuparidzwa chete hapana zvoumwari zviri kuitika pafacebook izvo zvimwe munhu haatoda kunamata mwari hanzi haandirendi pafacebook ndinoprofita vamwe anokona pafacebook iye anoprofita zvingaite papa wefacebook hakuna zvakadaro vaprofita vabhari imi vaprofita vamafacebook makore enyu averengwa maonekwa makarereka mene tekera urufasini mazuva enyu averengwa mapedyo nokutisiya mwari amesa judgment pamusoro pavanhu ipapo saka vanhu vanopereretswa nemhepo pamukaprofita teki maidako pakozanzi uri munhu wamwari ari kuporesa teki ikoko ivai vanhu vakasimba nokuti nguva ino inguva yemazuva ekupedzisira vachava vaprofita venhema vachanaisa moto kubva kudenga muchamhanyirako vachauya vamwe vachati gomwe papa endapa muchamhanyirako vamwe vachati vachitiswa najesu mobva vatotenda kuti zvino kwazvo ndiye jesu chenjererai nekuti tiri mumazuva ekupedzisira wakaipa akauya kuzorasa vasanangurwa vanotaurwa kuti vasanangurwa ndeavo vakanyorwa bhuku yeupenyu namwari kuti vanofanira kudya nhaka vakatenda kuna Kristu Jesu vakatendeuka vakati tonamata mwari isu vanamata mwari kudaro wakaipa ndo anoda ivavo vamwe vese ava iextra asi ava vacho vanosite vanhu vamwari vati ndo vane target ya Satani. Satani aziva kuti akabata mutungamiriri wechechi angava bishop akabatwa kana kuti nechechi cheupombwe
marudzi ose ari kutera akunamata akabata akunamata marumiko kana bishop achibatwa upombwe mweya yavacheche iyoyo vanobva yaparara kuti zvirinatende kunyika zvedu isu atinde kwapapa munhu vaenda kwapapa ukati kwapapa kuri nani ubva vanorasika wesi ngomba redu wozwana papa hakuna munhu achararamapo nokuti hakuna zvamwari zvinoparidzwa pana papa. Pana papa ingori nonzi chifuneral policy kokufira mwana wokufira kwenda unofa iko. Hakuna munhu unoreura zvinhu zvake pana papa, hakuna munhu unojorodzwa pana papa, hakuna munhu unoprofita pamusoro pezvivi zvake pana papa. Ingori uchafa nemari, uchafa nemari, uchafa nemari, uchafa nemari, ungoparidzirwa zvemari, paridzirwa marriage. Kristo haana panyika pano kuti wewe ugwaneka marriage kako iwe. Kristo haana kuya pano kuti ungofa nemari iwewe. Kristo haana kuya pano apa kuti anzi zvirwere zvakakusunga iyi nemadhimoni akakusunga iyi abve pamunhu. Akauya kukuzivisa izvo ushe hwaMwari kuti mutende kana matenda zvose izvozvo zvinokutambudzai zvinoshayiswa simba pamusoro pezvo. Mweya yenyu inopona. Saka chipi nechipi zvacho chisingaponese mweya yenyu. Panzi munhu munhu aya asingafamba akufamba wheelchair yasumudzwa mudenga izi akufamba. Zvichatipinza ushe hudengere kwete. Apo munhu wacho angachofamba kudhara futi. Iye nawe kunyepa akatofamba chitoziva kuti papa pawanza Elliot hanzi akafa akatambuza munhu akafa akamuka mchechito vanhu akati azvishuwa papa ane pava wamusa munhu akafa mweya wamwe akatorasika ipo paya. Chenjerai pazvinhu zvirevo 12 pa 20 pa 10 yoti wakarurama une hanya neupenyu hwechipfuwo chake, asi tsitsi dzawakaipa ihasha. Saka munhu akaipa haana chakanaka maari. Munhu akaipa pamoyo nepaitsvo. Muti weminzwa umbofakawo muti wakanaka. Tikangokuparidzirai bva richibuda kusvika richinyura haangu akatendeuka munhu iyeye. Usave munhu akadaro. Tsitsi dzake hanzi hasha, hapana kana unyoro, hapana kana zveumwari zviri maari, dzingori hasha chete. Anogara akadhiniwa, akadhiniwa neupenyu, akadhiniwa nemhuri yake, akadhiniwa zvose. Hasha dzakawanda. Hasha dziri kubva kuupiko? Mweya wacho, mweya wenyika. 20 vati kunyengedzera kuri mumwoyo yavanofunga manhu akaipa, asi vanorayira zvorugare vanomufava. Munhu akaipa haana kana plani yezvakanaka yaanokutaurira. Plani hainayo unonzi vachitaura kuti ndakakuwanira chigirlfriend, nechigirlfriend chakaona icho chinhu chako chaicho saizi chako chaicho. Munhu akaipa uyu. Munhu akaipa anotaura kuti ndakaona panogara sefi yemari, tikatora sefi iyoyo hatitafa nemari. Hapana kana chakanaka chaanotaura. Asi munhu anotaura zvakanaka ndemunhu anenge achikudza kuti hama yangu ndatamboenda kugomo tambondonyengetera. Tade kumuzvitsaurira kana zuva rimwe chete tambondonyengetera Mwari tiri kana kuti parenje. Ndiye munhu anotaura mashoko ezvakanaka. Munhu ane kutsiura achinoziva kuti iwewe murume une mukadzi kumba siyana nezvemagirlfriends. Hapana pazvinokusvitsa izvi. Ndiye munhu ane mashoko akanaka. Munhu ane mashoko akanaka anokuudza kuti mashoko zvauri kuita izvi zvinopesana neshoko raMwari. Samashoko akanaka anakupa kubva pakuparidzwa paevhangeri iri kubva pakutanga kwaro kusvika panguva iyi. Mashoko akanaka ndiri kukupa aya kuti zvive zvakanaka kwauri. Mashoko iwaya anakuparidzira, mashoko achaudza rugare muupenyu hwako ukamagamuchira. Kwete rugare rwekugarika panyika ino. Serugare unoparidzwa naprofita wenhema, kwete. Rugare rwekuti mumba mako iwewe mune rugare nemhuri yako. Mune zvekudya, mune zvekupfeka nemhuri yako.
Namuna matambudziko azvikuwanei nokuti makachengetedzwa noruoko rune simba. Ndorugare rwatotaura nezvaro. Zvirevo 15:3. Meso aJehovha ari pose pose, achicherekedza vakaipa navakanaka. Saka zvakanaka zvaunoita zvezha pakavanda, Jehovha anenge achiona. Zvaunoita zvezha pakavanda zvakaipa zvezha, Jehovha anenge achiona. Uchifurira hama yako kune zvakaipa kuti irasike, Jehovha anenge achiona. Uchitaura mashoko orugare kuhama yako kuti siyana neupombwe, siyana nekufeva, zvinopesana neshoko raMwari izvi hazvidiwe naMwari izvi, Jehovha anenge achiona. Usazvikudze hama yangu unozvikudza, dai waregedza kuzvikudza pazvimwe zvaunoita, Jehovha anenge achiona. Saka usambotya kutsiura munhu kana kurayira munhu, nekuti aripo anenge achiona. Kutsiura kwako ngakuregedze kutsiura kwekuti uonekwe navanhu kana kuti ukudzwe navanhu, nekuti Jehovha anenge achiona. Kutsiura hakuzati kuri kwamunhu mumwe chete. Iwewe pauri apa unotokwanisa kutotsiura hama yako, mukadzi wako, murume wako chaiye anotsiurika, vana vako vanotsiurika, shefu wako, bhosi anotsiurika. Hapana munhu asingatsiuriki. Tsiurai vanhu ngavatsiurwe. Vakasatsiurwa vanozvikudza, mweya yavo ikafa, nyama yavo ikaparadzwa naMwari. Tsiurai. Asi mutsiuro wacho une mutsiuriro wakanaka. Ndiwo unokumbirira kuna Mwari kuti Mwari ndipei simba ndikwanise kutsiura vanhu ava pazvinhu izvi. Motsingo. Hanzi chokwadi hachiparadze ukama. Ndo zvairehwa izvi. Kuti ukatsiura munhu hapana paachakuvenga iwewe. Akavenga iwewe hazikuvenga iwewe, akuvenga kuti wamuudza chokwadi pazvinhu zvake. Munhu akaipa anobva sei pazvinhu zvakaipa kana asingatsiurwi pazvinhu zvake? Munhu akaipa anoziva sei kuti zvanoita zvakaipa kana usingamutsiuri pazvakaipa zvake? Tsiurai vanhu vanozvikudza vazoita hama yangu ndinoona kuti iwewe unonyanyozvikudza pazvinhu izvi. Ungave uri shefu zvako asi mutauri wako nevanhu taura zvakanaka. Vamwe vanhu vanotaura navo neunyoro. Akaramba kunzwa izvozvo, mavara ake akanyorwa kuti mene mene tekere urufasiri. Because Jehovha anenge achiona. Saka hapana munhu anozvikudza pamberi pedu. Musazvikudze. Vacho vanozvikudza mazuva avo mashomanana. Mwari anenge achiona. Meso aJehovha ari pose pose, anocherekedza zvose zvose, anenge achiona pose pose. Saka hapana chakavanzika pamberi paMwari. Vaya vanoenda kumanga kunoromba, vachiita sei, vachisvika vakangwara sidereki. Hauna kungwara iwewe, Jehovha anenge achiona. Iwe nen'anga yako muri pasi pemiti mitema muchironga zvakaipa, Jehovha anenge achiona zvavo. Tinovhara naMateo 10 kubva pa16 kusvika pakupera kwayo. Ndichangomhanya nayo nokuti yakakirebei, but mavara mashomanana aripo. Zvino mavara makuru aripo. Vane 12 vanotumwa kuparidza nokuporesa. Vane 12 vanotumwa kuparidza nokuporesa. Ishe vakatuma vanhu kunoparidza nokuporesa. Kana usina kutumwa usaite izvozvo, norohwa. Savana vaSkefa vakati vaona simba rakanga rine vafundisi vadzidzi vashe, vakaona simba kuti aiwa vanhu vari kuporesa vanhu ava vari kuita basa raMwari, vakada kuteedzera vasina kutumwa, vasina mweya wacho futi, vakarohwa chaizvo namadhimoni. Vana vaSkefa 10:16 namba. Tarirai ndinokutumaisa makwai pakati pamapere. Saka chenjerai senyoka, murarame senjiva. Asi chenjerai vanhu, nokuti vachakuisai kuungano dzamakurukota nokukurovai zvikuru masinagogi avo. Muchaiswawo pamberi pavabati namadzimambo nokuda kwangu inini. Muve zvapupu kwavari nokuvahedheni. Asi kana vachikuisai, musafunganya muchiti muchataura sei kana kuti inyiko, nokuti muchapiwa nenguva iyo zvamunofanira kutaura.
nokuti amuzimi munotaura, asi mweya wababa venyu unotaura mukati menyu. Mukoma uchaisa munun'una wake parufu, na baba vachaisa mwana wavo parufu. Vana vachamukira vabereki vavo nokuvauraya. Muchavengwa navose nekuda kwezita rangu, asi unotsungirira kusvikira pakuguma uchaponeswa. Asi kana vachikutambudzai muguta rimwe chete, tizirai kune rimwe guta, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamungapedze maguta avaIsraeri mwanakomana womunhu asati asvika. Mudzidzi haakuti mudzidzisi wake kana muranda ishe wake. Zvakaringanira mudzidzi kuti ave semudzidzisi wake, nomuranda kuti ave sashe wake. Zvavakaidza mwene weimba Bhezabhuri vachadarowo zvikuru sei veimba yake. Naizvozvo musavatya, nokuti hakuna chinhu chakafukidzwa chisingazozarurwi, kana chakavanzika chisingazozivikanwi. Zvandinokuudzai murima, taurai pachena. Zvamunonzwa munzeve, paridzirai pamusoro peimba. Musatya vanouraya muviri, asi vasingagoni kuuraya mweya yenyu. Zvikuru musatye uyo unogona kuuraya mweya nomuviri zvose mugehena. Ko shiri duku mbiri hadzitengeswi nehafu yepeni here? Asi imwe zvayo haingawiri pasi kunze kwababa venyu. Kana murimi, nevhudzi romusoro wenyu rakaverengwa rose. Naizvozvo musatya, munopfuura shiri zvizhinji paukoswa hwenyu. Mumwe nemumwe uchandipupura pamberi pavanhu, neni ndichamupupurawo pamberi pababa vangu vari kudenga. Asi mumwe nemumwe unondiramba pamberi pavanhu, neniwo ndichamurambawo pamberi pababa vangu vari kudenga. Musafunga kuti ndakauya kuisa rugare panyika. Kwete, handina kuuya kuzoisa rugare panyika ino, asi ndakauyisa kurwa. Nokuti ndakauya kupesanisa munhu nababa vake, nomwanasikana namai vake, nomukadzi nomwana navamwene vake. Navavengi vomunhu vachava veimba yake. Unoda baba kana amai kupfuureni, haana kufanireni. Unoda mwanakomana nomwanasikana wake kupfuurei inini, haana kufanireni. Usingatori muchinjikwa wake akanditeera, haangafanireni. Unowana upenyu hwake ucharashikirwa nawo, asi unorashikirwa neupenyu hwake nokuda kwangu uchahuwana nokusingaperi. Unokugamuchira ini, unogamuchira ini Kristu Jesu, nounogamuchira inini, unogamuchira iye wakandituma, Mwari wekumusoro-soro. Unogamuchira muprofita, muzita romuprofita uchapiwa mubayiro womuprofita. Unogamuchira wakarurama, muzita rowakarurama uchapiwawo mubayiro wowakarurama. Ani nani unopa muzita romudzidzi, mumwe wavaduku ava, mukombe bedzi wemvura inotonhora anwe, zvirokwazvo ndinoti kwaari haangatongorashikirwi nomubayiro wake. Saka mumwe nemumwe wedu anopupura Kristu tenzi achapupurirwawo pamberi pababa. Anoshumira Kristu tenzi pamberi pavanhu, iye Kristu achamupupurawo pamberi pababa vake yokumusoro. Saka zvakafanira kuti baba namai vade Mwari kutanga, kwete kudanana pachavo. Anoda mwana wake uyu kudarika Kristu, haana kufanira Kristu. Anoda mudzimai wake uyu kudarika Kristu, haana kufanira Kristu. Asi unoda Kristu pazvose, iye Kristu achamuda iye nezvose. Wakafanira kuti apinde muchiyo kumusoro kudenga.
wakarurama ngayo, wakarurama mazuva ake. Zvinene pisei hama pazvose, ushira kudenga wakagadzirirwe imi. Musave vanhu vanokufunga kufunga kwakaipa, kufunga kwakaodzwa nenyika, nokuti nyika nezvose zviri mairi zvakasikirwa moto. Tendeukai nhasi anonzi nhasi, ane nzeve dzokuzwa nganzo zvinoreva mweya pakereke, zvinoti kukuzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen.